Makadi mkoma. Sipang makadiyo prophet. Bosi wako ari kuti akashaya mari. Bosi wangu akashaya mari, iyo warikuti yanga iri mota. Wakati mari Iwe ndo waigeza mota. ini ndaigeza mota handina kumboiona. Okay. Unotambira mari? Tinotambira 150 chaiyo. 150. Murungu washaya 200, unotambira 150. Zvino ukabatirwa 150, unorarama here mukoma? Apa ndina mai kumusha vanorwara nechirwere cheshuga. Apa ndinowatengera mapiritsi, ndotoshaudza kuti ndoita sei prophet. Are you listening to this? Sometimes mune situations anogona kuinga ekuti unotadza kuziva kuti unoudzani, unochemerani, bandikufarira chinhu wani wagona waziva kokutizira. Notenda prophet. Because you are here. Because you are here, things are going to be fine. So we want to assist. Ndisanda ma sister, iwo chauri kuda kuti Mwari akuitire chii? Ndikuda kuti ndizive kuti mari iyo yakatorwa nani. Ndochinhu chandiri kuda kungoziva munhu waMwari. Okay. Munoona mistake yamunoita kana muchiuya kuna prophet kuti ndepi? Ari kuda kuziva kuti mari yakatorwa nani, which is very fine. Hapana chakaita. But chekutanga ndechekuti yakatombotorwa here, ipapo ndo pane nyaya yese. That's the key fact. Yakambotorwa here in the first place. Tamanza tori maoko ako. Okay. Uchibva panapa muende munorecover mari yakashayikwa, usave kapay kako. But achaita kuti urecover mari iyoyo is your own boss. So I want you to listen to this if you want a testimony. Tombatsira here mwana. Ndurikushanda tombatsira sei. Answer ndaiwana, but I want a method where if we assist him, even chero, so it's just a reminder that I want you to do. Kana wasvika kumba, toda kuti ungonosvika uine kastep kekufara-fara so. Ungonosvika uine kastep kekufara-fara so. Yes, munhu waMwari. Ndoda kuti Murungu akubvunze kuti uri kufarei? Yes, munhu waMwari. Iwe uine mari yangu. Ipapo iyo ndo paunopika kastep iso semunhu abva kune muprofita. Yes. Ane nyaya dzake nemaanswers ese. Nekuti tinosevha Mwari anopa vanhu mhinduro dzakavanzika. Uchifara-fara kudaro unoudza Murungu kuti mari ndakuziva kuti iripi. Prophet, yes, prophet. Yes, prophet. Pari trick ndepekuti ngatibatsirane, ndiri kukuitirai mangwana kana mazoshaya mari. Pari trick ndepekuti ukabva kuna prophet ukanoti mari ndaiwana iyi, kana uri wesuspect zvinongonzi ndongo wakaiviga saka wadzoka nayo. Ukada kunomhanyawo zvakare uchida kunodai vanongoti hawango uchiziva iwe. But nyaya yako iri very simple. It's just a reminder that I want you to give your Murungu. Aimbopai Jehovah chipo chokuombera. Apa nhasi ndiri munokwaya handisi kudhomoka da ungobatsira vanhu zvakanaka. Notenda prophet. Imwe ndaunoudza Murungu, unosvika mawords aya, wongoskonoti makupon. The moment yauchangonoti makupon, bosi wako achatanga kuseka. 200 yari kuti akashaya mumota, akaitengesa makuponi efuel. Makuponi iwaya haachatoaziva, akanganwa. Notenda prophet.
Yes, munhu wamwari. Yes, yes. Now, listen to me. If you don't come back with your testimony, I'm going to resign from being a prophet of God. Tenda prophet. Tenda munhu wamwari.